dia mumasitiriti esocial ayo mumahighway handichaswera mumastreets ndakutambira muhighway munoitika zvakawanda vazukuru zvakawanda. So ndatiwo ndichitendererawo ndichitsvaga kuti zviri kuitika dhuma napassion java panganai angamborova anga ari kuchecha achiparidzira vanhu adzoka futi kuentertainment. So teerera muzukuru tisati taenda mberi. Kana wanga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you mzukuru hapana chekumirira, please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video you will be notified. And so ndichitendererawo kudaro aindonakirwa zukuru afarai vazukuru hapana chekuregerera kufara nguva dzedu zhinji ngadziwedze kufara anditi right. Ndichitendera mastreets esocial media ndabva ndaita dhumawo napassion anga achidhisa mukoma Ginimbi anditi anga achidhisa mukoma G anga achivadhisa kavidhio kacho ndichakuradzai. So watch this video to the end anditi muchakaona right. So ndakaona ndabva ndatsvagawo muzukuru wangu nemuzukuru wangu anonzi Bliss Mushies anditi Bliss Mushies, she's a YouTuber anditi ari kuUAE Abu Dhabi. So Bliss Mushies ndazomubvunzawo ndikati unozvionawo sei nyaya iyi beef between Passion na Ginimbi, beef rekuti ane mari yakawanda ndiani? What do you think nenyaya iyi? So Bliss, what do you think muzukuru wangu nenyaya iri panapa? Chimbotiudzawo kuti zvaunofunga. I can't believe what you just found today, Ango. It's very interesting. How can a man of God go on to laugh at someone like Ginimbi? Oh, Ginimbi has got cash. He has got money. He's not that bad. Is he ugly? No, he's not ugly. He's a man, he's a gentleman. Come on. These days, ladies are running after him because he has got cash. He's got moolah. What counts, what matters nowadays is moolah. I can't believe that the man of God has said such words to him. Oh my God, he's not. At least Kufema, what matters is breathing and having cash nowadays. After all, he's making it, he's living a life that he wants, he's got everything. And anyway, the man of God is out there laughing at someone's outlooks. And I believe that God has created us in his own image, which means that we are all beautiful. No one is ugly. No one, I can't even go on to laugh at Ginimbi saying that he's ugly. Like, what? He's got money. He's rich. What matters is what he has, his capital, man. Ginimbi, you are the man. Big up to you, Ginimbi. You are the man. I salute you. Thanks very much mzukuru wangu nekutiudzawo zvaunofunga. So guys, let's follow Bliss, subscribe ku channel kwake anditi ku channel yakanzi Bliss Mushies anditi. Thanks very much. So video kari kukonzeresa kari kupisa vazukuru vasekuru Saint ndiko kanotevera na Uncle Saint na iye Bliss Mushies tinenge tichibva tatiwo much love. Holy zanikombe nevanongombeya nekuti inini ndini nini iwewe ausi nini uyo GodNose ndomuti God. Ndaperera ndada kuti nyaya mukoma GodNose vane GodNose. Asku GodNose mara na budget panoze yakamuti ndini kungevaramaso saka kwanzi ndiye ega is the only man who survived the swine flu in 1702. Mine ya Mwari. Wakapihwa Yese. Akanya Mwari nokudewe. GodNose. Mukoma G. G means God knows. Mwari ndiye. Mine yo. Holy.